Chakakonzera chakanyatsokupusha chaicho ndo mubvunzo wangu wekupedzisira kuti uzobvuma chii? Taura wakatarisa kamera. Chikaita kuti ndigobvuma ka kuti vakangondibatisa bepa ranga ringoriwo nemavhu etsoka dzangu dzandanga ndatsikisa ubva wanyatsondiputira ubva wanditi chiribata zvikasimba mubva rabvira bepa riya raka ndakatoribata. Eh, ndakamuka musi wesvondo ndikaverenga mari ndikapa muzukuru wangu ndikati chengeta mari iyi haisi yedu inofanira kuenda kusangano. Saka patakati ndichipa vamwe wangu ndikaona mari iyi yashota 90 dollars. Zvichitaurwa zvinonzi maitiro emwana uyu anenge emweya wetsvina nekuti akatanga kunyangarisa mari ari kumakore ekuberekwa angangoita ivo masere kusvika pagumi. Zoti ah chi ndandinayo ndopandabva ndazoti ah regai ndinoiviga ndofanika bva ndaiviga chi muspare bva nda Chanyanyonetsa vakawanda ndechekuti zera ragogo ava vanondundurudzana here nemwana mudiki zvakadai kuenda naye kun'anga. Vatenda toda kuti mwana aregedze kupota achitora ndosekera ndozvandakaitira zvikuru nokuti achazonotorera vamwe nyika yaipa unofa tiri kuona vanhu vachidzungaira vachifa vachiita sei Ndakada kuti agumire pano asazonopamha kutorera chero umwe munhu asiri weukama because anobva muno achiti ndakambotora kwambuya ndonotora kwanhingi ombva agadzirwa ombva afa saka ndozvandaida kuti aregedze ndosaka ndakaramba ndakati haa mwana tikamuregerera uya anofa achanotora pasiripo takaona makuva mazhinji eumbavha Ndezvechokwadi Eh. Unoda kuti chii kwavari gogo ava? Ndoda kungokumbira regerero noti ndigogo vangu chaivo chaiyo. Eh, zvinonzi sekuru ava vakambozama kumukumbira kuti mwanangu dai zvaibvira waitaura chokwadi ndisati ndatanga kuita zvandinoita zvinozokukuvadza. Asi mwana akaramba akaoma musoro, akaoma huma pamwe chete negotsi kusvikira azozvionera pamhuno sefodya. Regai tipinde munyaya yedu zvizere tichinzwa gogo vemwana vachitsanangura. Mushure tichanzwa mwana achitsanangurawo saidhi rake. Eh, ndakamuka musi wesvondo ndikaverenga mari Ndikapa muzukuru wangu ndikati chengeta mari iyi haisi yedu inofanira kuenda kusangano. Yanga isiri yedu yanga iri yesangano. Ndobva ndamupa mari iyi kwave kuseni kuma 9 saka takazoti pama 10 o'clock tichibva panapa. Ndobva ndati chirega nditore chikwama chaye chine mari tichinoverengera vanhu vanoenda nayo. Okay, kana muchiti sangano gogo muri kureva kuti yechechi here? Yechechi. Isangano rei? Rechechi. Okay, and Ehe. Saka patakati ndichipa vamwe vangu ndikaona mari iyi yashota 90 dollars. Ndikati ah, ko munhu wandapa mari nhaiwe muzukuru ko mari yandakupa waisa kupi? Zvikanzi ah ndiyoyo ndiyoyo. Ndikati ndiyoyo ndiyoyo yataverenga ndione wakanyorwa wani pamusoro peenvelope apa kuti 581. Zvikanzi ah ndiyoyo. Ah ndakagumbuka ndakarwadziwa. Ndakarwadziwa ndikatochema ndikati atidzokere kumba unotarisa kwawaisa mari. Ndaidhiraivha taidhiraivha tichifamba nemota mukomana achidhiraivha akati atidzokerei kumba. Saka angoti tisvika panapa ndobva akinura dhoo ndobva amhanya kunobvisa mari yake akaziva kuti tichamusecha kubva anoiviga kubvisa mubhegi rake. Haa ndakabaikana mwoyo mari iye ndakatozoita kupiwa nemumwe muzukuru kuti tiidzorere pakare. Nokuti inda ndisina mari. Kubva taiwa imi chiregai ndikupei mari iyi muchirecover pamadii pamatorerwa paya mari yevaridzi iyindi. Ndikati tipe mari. Chinhu chakanaka kundirwadza ndechekuti muzukuru akandituka. Akanditukirira. Akanditukirira akati ndopa shamwari dzangu mari. Ko shamwari dzangu dzambopinda muno mumba kuseni kubva nguva yatati tichigeza dzabvepi? Hapana. Shamwari yambopinda. Ndikati aiwa handei takuenda kwasekuru vandoziva vakambondibatsira imwe nguva taita rimwe dambudziko rourwere ndobva taenda zvikanzi aiwa dai mandiendesa kune machechi anoziva kuti hakuna chinonoitwa ndikati aiwa ini ndinoenda kwasekuru ndokwandinoenda. Saka vamwe vazukuru vangu vakauya pano vakambovati handei handei kwasekuru. Ndobva taenda kwasekuru. Tasvika kwasekuru, sekuru havana kumbotadza. Vakatipa munhu akatibvunzurudza kuti munoziva zvinoitika kana mwana anenge atora chinhu ngaataure ndokuti zviite nyore. Haa hapana akada kutaura, haana kuda kutaura. Zvanzi horai tichibuda henyu panze. Kana mabuda panze mombonorangana modzoka. Zvikanzi zvino zvandava kuita chibudai futi panze. Hapana ari kubvuma kuti ndakatora mari zvikanzi tikati hapana. Isusu tatiri kumba medu tiri vatatu chete. Ava vamwe vatozongouya havo vanzwa nyaya yacho. Isu vatatu tisu tatiripo asi umwe haana mbopinda mumba anga achingova panze achitimbira garden achigeza mota panze. Ese hatambopinda pai haana mbopinda mumba tatiri two. Two chete tiri vaviri. Haa akaramba. Akati handambotora mari. Haa kana. Vakamubvunzazve zvikanzi chiindai munonokora mavhu. Vatanokora mavhu chinyorai mazita enyu vatanyora. Zvikanzi chindi ndichikubvunzai futi. Kana anenge akatora mari asingadi kunditaurira anondipa mari yangu 500. Munayo here mari yacho? Munondipa here mari ndiri kubvunza vanenge atora mari ndati taura wega. Haa akaramba kutaura. E, mukomana bva atanga kubvunzwa akati aini sekuru andambotora mari. Ndatozonzwa kuti mari yacho tayashota takuda kupa varidzi vayo. Ini andambotora mari zvikanzi chibuda panze. Imi gogo naiye chigarai panapa. Kana magara pasi chitaurawo iwewe. Hauna kutora mari akabvunzwa four times. Hauna kutora mari here? Zvikanzi andambotora. Hauna kutora mari here? Zvikanzi andambotora. Kafu zvikanzi kana uchiramba watora mari uchandipa 500 yangu akati ee ndokupai. Zvikanzi muzukuru uyu ari kundisaiza. Ari kundiyera achindisaiza. Zvozvo ari kundisaiza inini ndakuchishandisa mitombo yangu. Ndomva tabatiswa ndomva batisa mutombo iye. Mva abvira moto ndopaakati mari iri musipeya. Ndomandaiseya mumba musipeya asi takabvira kuseni nguva dzekuseni kumatini tichimubvunza tipewo mari. Aita nokutuka nokutuka. Akandituka. Akandituka paakazonzi nasekuru mhanya unotora mari ndikati haagoni kusvika kure sekuru. Totoenda naye akuti ndonoitora musipeya. Tasvika kuno uku takasvika vakamuteera ini handakuteera. Vakanga pane vanhu vakanga vauya kuzonzwa kuti zvadii vazukuru nana tete vacho. Vamutevera haa mari yanga yakavigwa zvekuti maitoirasawo futi. Sokisi rekugezesa mutoilet ndoma yanga yakapeterwa peterwa zvekuti nyange chero any munhu omvaiswa mapicture frame odrop pasi pasi hapana munhu aimbozi kuiona aitoitsvaira achiti marara. Saka ndiko vakatora hedu mari iye. Saka takazopiwa sekuru vatakauya navo. Iye aifunga kuti idambe uyu. Aifunga kuti tiri kutamba naye. Aifunga kuti sekuru vari kutamba naye. Zvakanaka mbuya ndanzwa muchiti makambonge maziva sekuru ava mumashure kare kare vachikubatsirai pane mamwe matambudziko ehurwere mumusha ndizvo ndezvechokwadi here izvi? Hongu. Mungatsanangurira ruzhinji rweZimbabwe kuti makanga maita dambudziko rehurwere hwakanga huchinetsa zvakadii uye makabatsirwa zvakadii nasekuru ava sekuti tiri kunzwa muri kutaura muchiti makabatsirwa zverimwe dambudziko nasekuru ava vanonzi sekuru Bunzamukombe. Ya, mumusha manga maita dambudziko rekuti tasina rugare rwekuti gore rega rega vanhu vangofa. Gore rega rega vanhu vaingofa saka vanga vakungotumira zvinhu zvichiti zviuye. Saka zvatakazobatsirwa nasekuru Bvunzamukombe vakazvitumira zveshuwa. Hazvina kuzosvika kuno zvakaenda kumwana wavo. Zvino kubva pananhasi mwana iye ari paru Muri kutaura kuti go back to sender here? Igo back to sender nokuti ivo vachitaura sekuru vakati ndoda kuita go back to sender. Saka ivo ndofunga vakanokuturira urwere kumwana atova ne 3 years akangovata pasi. Asi urwere hausi isu toziva hedu kuti urwere hausi hwake ndivo vakuru vacho. Aiwa zvakanaka mbuya. Ah, nda ndinonzwa kurwadziwa zvizhinji nemashoko emwana kuti kwanzi akanga achibirawo mbuya vanova vaanobatsirana navo pamabasa ekugara. Zvingave zvechokwadi here nhai hanzvadzi yangu? Ndinokumbira kuti ndinzwe kubva kwauri. Ah, ndachimbofunga kuti tisati taenda kune kune mwana ndaida kumboti gogo mumbotitsanangurira kuti ukama hwenyu nemwana hwakamira sei. Ukama hwangu nemwana uyu munin'ina wangu anonditeedzera ndiye ane mwana ane mwana uyu. Okay, kureva kuti uyu muzukuru. Muzukuru wangu hazvirevi kuti ndakarera iye. Ndakarera nababa wake chaivo. Havana kumbondibatira munana. Mai wake akaroorwa ari mumaoko mangu. Okay. Mwana ndiye azotanga kundibatira minana iyi. Okay, alright. Kubva pakaitika zvinhu izvi mwaenda kwasekuru mwabatsirwa madzoka. Muzukuru wenyu makazomuregerera here? Hayi ndakamuregerera. Okay. Eh, ndakamuregerera nokuti handirambe ndakasuka chigumbu ndakamuregerera. Maakugarisana zvakanaka nemuzukuru wenyu? Eh, ndiri kugarisana naye zvakanaka asi haa vasikana vakati ngaachienda. Okay, aende kupi? Kumba kwavo. Oh. Eh, kwababa vake. Eh. Kana apedza media wozoenda hake. Oh. Eh, takamuregerera. Alright. Mazvita gogo. Ndozvataida kunzwa. Tokumbira kuti musikana umbouyawo pano timbokurukurawo newe zvishoma. Ndobva. Yes, hanzvadzi. Tinofara. Right. Titsanangurire tinzwe. Mari wakanga waitora. Chii chakaitika? Chimbotitsanangurirawo nhoroondo yematorero awakaita mari kusvikira pakuzosvika wazobatwa kunzi ndiwe une mari kusvika pari nhasi. Zvakaitika ndezvoti chii? Gogo akandideedza wangorisesani. Ita kuti taurise bijana. Zvikanzwa nechiyo yandibatsira kuverenga mari muzukuru yeye yekuchechi yatikamboverenga pamasura. Ndobva ndatouya manotanga vabatsira inga mari yangu tatoiverenga kubva tatoona kuti kubva pekutanga zvatikaverenga chii ndizvo zvingoripo. Saka chii gogo vabva vazobuda vachida kuenda kunogeza. Ndopandakabva ndazongofunga kuti aregeni mudivi chese tore imwe mari. Ndopandakabva ndatora chii 90 dollars. 90. Ndobva ndatora ndandinayo. Ndobva asika chi tikabva tabuda zvoti mari tinozonosangana nevanhu vekuchechi tovapa mari iyi. Patobva tabuda tamumota ndava kuda kupa vanhu vekuchechi mbotanga kuverenga mboona kuti chii haina kukwana. Gogo mbovabvunza ini kuti kwese mari yakunzi chii haina kukwana. Bva ndati anchi yakakwana wani gogo ndizvatangoverenga zvaingori ndozvatangoverenga. Zvikanzi aiwa haina kukwana. Ngatidzokerei kumba unoita sei unotora pawangoka unotora pawaisa imwe mari. Tikabva tadzoka kumba nevamwe vatanga tatosangana navo. Patatodzoka kumba bva ndatokinura door ndopandakabva ndazoti a ah, chi ndandinayo ndopandakabva ndazoti ah, regai ndinoiviga ndopandakabva ndaiviga chi muspare bva ndaiisa muglovos bva ndaikanda chi muwardrobe pazasi pewardrobe munogara mapicture frame ndopandakabva ndaiisa ska ndaiisawo daro Gogo ndopavabva ti alright ngatichibudai ngatichibudai chi mumba ndopandabva ndakiya. Apa mari yanga yashaika manje. Eh, cause gogo wangu atotsamwa vakuchema kanzi alright ngatichibudai mumba mari yanga yashaikwa. Ndopandakabva ndakira ndakabva ndakiya screen ndabva ndarikira ndabva ndakiya zvevechi makiya ari muno mumba ekuzovhurisa madhoo. Ndobva vazoti chi Leon pinda uite sei utsvage utsvage maki umbotsvaga paaisa because gogo wangu atotsamwa kuti achinge achienda kumba kwavo mari yedu tosara chii tichiiwana iri munomba hapana mumwe kwaamboenda neyo tamusecha chi haana saka irimo mbo tosara chiita sei tichiiwana ndopakabva Leo ada kuti ndopandabva ndanoti achi maki ndamakira pai mumba Ndopawabva watsvaga kamwana ndokabva kanopinda kanokwana pascreen pakapinda vakatanga kutsvaga makey scan ndanda neconfusion yekuti makey ndamaisa pai bcause pandakapinda ndakapinda nachinonanga chinspa kunoviga chi mari ndo paleo pakabva kuti chivhura chi chivhura dhoo rekuseri kamwana kai kangapinda vakavhura dhoo rekuseri ndopandikabva tapinda ndomakipa akabva awanikwa pai pamusoro pebhegi rangu muspare ndopakabva zvanzi yangochitira kuita se kutoiviga mari yaya pandati aiwa pane zvandaida kutora zvandange ndakangaona mumba ndogopo akabva ati aiwa zvinetsi handei chii kwasekuru kwandinoziva kuti mari iyoyo uchaibudisa chete uchabvuma chete ndopandabva ndatanga chingoramba nesu achiti chi taura taura ndichingoramba ndisingakwanisi kutaura ndogogo vakabva ati asika chii ndida kukuendesa kupi kuna sekuru pandakabva ndatichizvishuwa ndakataura mashoko muhasha one ah, ndizvo ichi change chaitika mubva ndatanga kutaura ndichitoita ndiri kuvapopotera gogo chiti imi muda kuendera inini ikoko madii kuenda chii madii kuenda nini kwaprofet handi muna profet here madii kungoenda ikoko nini then vanonosova nyaya yacho ndopokabva watanga kuramba ndopakabva zoti aiwa iwe waida kuenda kwaprofet usingade kuenda kwasekuru Ingangoriwo mashoko ndichingotaurawo ndichingotaura kuti tisaende kwese ikoko bcause ndanda kuona kuti nyaya yacho yakureba ndogogo pakabva tayewa ndopakabva wafonera sekuru mubva watovapa madirection patikabva tazoenda ikoko nevamwe tikatowanda nevamwe vanga vazouya bva taenda tasvika Ndopavabva taudza sekuru vaudza sekuru nyaya yanga yaitika. Saka sekuru havana kuda kukwanisa kuti vataure nyaya iyoyo kahwani. Vava kuda kutaura dzimwe nyayawo dzepamasure vada kutanga vapedza nyaya idzodzo vozopinda imwe nyaya. Ndovamwe pavakabva vabhoikana vobva vati aiwa zviite. Imimi chi chingoendai mukati munongonobatsirwa sezvo muri manga mungoripo. Mashaiwa chi mari mungori chi mungori 3 patakabva tazopinda sekuru vatiudza chi zvekuita kuti endai mumwe nemumwe ngaanonokora tsoka dzake ave chi nadzo ndopatikabva tazopinda mudare masekuru ndo tapinda mudare masekuru mubva tapfugama zvikanzi pfugamai mumwe nemumwe akabata ivhu rake. Imbomira bijana. Pese panga pachiitika izvi pamakasvika kwasekuru uchizonzi chiendai mundonokora ivhu nekudai mukati mako wanga uri kufila sei? Hapana zvandaimbofila ndandakangonyarara. Wanga usikatyi? Ah, nditombozoti nditi ndaitya here but chandinongoziva ndechekuti hapana ndandakangonyarara hapana kana zvandaimbotaura. Wanga usingavhunduki here kuti haa ndakuzobatwa pano? Kana hapana chaimbokunetsa? No, hapana. Okay, handei. Mazoenda pakunzi ndai mundonokora ivhu. Vatapinda vatatozopinda naro ivhu raya vamwe vangu vaenda vakuti ah isusu tatisipo tatisipo vatapinda. Zvobva tapfugama sekuru mubva watienda uda kutaura nemazukuru handimi mamurimo tikati tati e zvikanzi hamuna kutora mari here tikati aiwa tibvunza one by one zvobva vatanga kubvunza anga ari panext neni obva ati aiwa anoita sei anotora zvikanzi orai toenda pedze neyo chibuda ndakusara neuyu wasara neni ubva tanga wandibvunza ndichingoramba ndichingoramba ndopavakabva wazoti achi Ari kundisaiza dambomuratidza chi zvandinoita inini ndangomuratidza chete nekuti chi ari kundisaiza ndopakabva tora hari ubva wandiratidza mamune zvinhu zvanga zvirimo zvanga zvikatsvuka zvobva wati handikuona hari ine bva ndati aine zvinhu zvirimo mukati zvikatsvuka zvikanzi iwe urimo mumushonga mira uone ndogona ngokuita zvikanzi chinyi taurisa voti imomo mune mushonga ndogona ngokuitisa zvinhu zvekuti uchibva panapa ka unogona kunge wakutoteverwa kana nenyuchi kana nechii wakutotadza kana kutofamba zvakanaka kana wakupenga ubva wanditi sika chitoro kekupedzisira wasiro here watora mari ndobva ndati aiwa ndisiri ndichingoramba ndichingoramba ndopawakabva wati aiwa ukaramba uchingoramba enda kuchiti ndikazokubata uriyo ndinobvisa chi 500 ndobva ndabvuma ndobva ndobva chi vazoti orit ukundisaiza vatora ivhu rangu rerandandabva naro voriisa mubepa wanga usati wabvuma Voriisa mubepa voisa nemushonga uya vanga vandiratidza uya uya Kubva vazviputidza putidza mubva wandipa mubva wanditi chi chibata maoko. Mira bijana. Handei dzokorora ipapo panhau yekutorwa kweivhu pavanga vakuita pavanga warya. Vatora ivhu variisa mubepa riya riya mune mushonga wezvese mubva waisa mubva wangozviputidza putidza mubva wati o bata neruoko one ndobata zvikasimba. Ndobva ndabata saka pandakabva ndabata pandakabva ndati ndibate zvakasimba pepa rakabva raitonge raputika pepa iri mbva raputika chi moto pandakabva ndakanda pasi mbva ndatotsva chi maoko moto mbva tongotobuda zveshuwa ubva wazonditi chitaura usiriwo here pandabva ndazoti ehe zveshuwa chi Kuti ndaita sei ndaitora iri mbva watoiviga pani panapa ndatora pananga ndaiviga. Sekuru mbwa watsamwa gogo wanga wakuchema ubva watoti ngaabude munomu ndomurova ndomurova ndopandakabva ndazobuda ndopavakabva vazotanga kuti anga achiramba achiramba achindisaiza ofichana kana mari yangu takuchideedza vanhu vechi vemedia vauye Ndobva zvazoitika ndobva vazoti saka kana muda kuti timu kuti muregerere nokuti abata mushonga kutoti anogona kungosangana nekupenga kana nechii muroad makudzokera naye saka ndakupai muzukuru wangu odzokera nemi nezvinhu zvacho zvamukabata pane mari here yamunokwanisa kuita se kubvisa kuti tikwanise kumurongonyora kuti asaitike zvimwe zvinhu paari Ndopavakabva vati ehe 90 dollars yacho yanga atora chii ndoiri kokumba ndopatikabva tazouya kumba nevai vai vanotori nehari nechii nezvinhu zvacho zvangu vandibatsire vandibikire chii poriji rezvo ndopatikabva tauya kunoku kumba bva ndabikirwa poriji yariya wanditi chi chirimo chiridya chiri kupisa upedze rese ndopandikabva ndazoita se ndazopedza Pane zvasirirwa here gogo pakutsanangura eh, kuruta mwana? Zvasirira pakutaura pake. Tichisvika pana sekuru hatina kuvataurira isu kuti tashaya mari vakati mauya pano nenhau yekuti mashaya mari. Tikati hongu. Zvikanzi vakambouya pano ndevapi ndobva tasimudza maoko. Vakamboona ndevapi tikabva tasimudza maoko. Eh, zvekunzi vamwe wakabhoikana havana kubhoikana because ivo vakatongoona kuti isu panyaya yemari hatipo because isu tinoziva kuti ndivo vanoshanda basa rese rinenge richinetsa nenge vanhu vari kure nenge vari kupi totaura navo saka ipapo ndopandiri kuda kunzwa plus akati ari kuti vakandienzesa kun'anga yavo haisi n'anga yangu ini ndapinda mumusha handisare kana vanhu vachibuda Zuva chizuva ndoenda kuchechi hauzosara uri kumba unoda kuti unobatwa uripo kana uri iwe saka ndozvondisimudzira murume uyo waari kutaura ndiwo wakaipa iwoyo kuti afanika ini ndinotaura nasekuru kuti chimubata iye akabvirwa kuseni achibvunziwa mari vanhu vakamuunganira vachimubvunza kuti tipe mari tisati tabuda Kune akazofona achiti haa ini dai ndandiri nanga asina kumbosvika kwese uko aida anga aiburitsa tisina kumbosvika kwasekuru ndikuziva zvino vanhu vanga variko mamuchidhererwa kudhererwa kwamamuchiita ndokudherera kwaanoita chi sekuru vacho anosvikadherera sekuru bvunza mukombe achifunga kuti ah vanhu munhu uyu akangoita sevanhu vandandinawo kumba saka ndozvinhu zvanga asiirira ndiri kunzwa kuti imimi masvika kudaroko maitomboramba kuti no vana ava hapana wakabe mari haini handina kumboramba eh, ini handina kuramba ndakangoti inini handisi kuziva nokuti wandandinaye ndeuyu handizivi kuti abapa vaviri ava ndeupi okay imimi maune wamaifungidzira here pavana ava kana kuti maifunga kuti patoita imwe mbavha yakapinda mumba Ndaitofungira iye nokuti ndivo ndakanga ndapa mari akabata mumaoko akaverenga. Okay. Iye ndikamuti chichengeta tigozoenda naye. Handisi kuziva kuti njere dzake dzaipa kuti kana ndapa vanhu ava ndinongovapa here isina kuveringwa kana kuti njere dzake dzaifunga kuti chii. Alright. Nai nai mwanasikana. Mari wanga uchifunga uda kuishandisei? Pandakangobatwawo nemweya wekungoti rega ndingoitora ndingoiviga kuti nditi ndine zvandaida kuishandisa ka. Unogona kumbotarisa kuno unogona kumbotaura takatarisana. Runyara. Ingotaura wakatarisa ipo pakamera. Right, ndandiri kuti nini eh, okay ndoda kusvika pakubvunza kuti une zvawaishaya here kusvika pakuzotora mari? Nangu hapana kana chandoshaya. Oh. Zvakangoitikawo. Ah, zvakangoitika kana kuti nditi ndakambovabira gogo nasanambovabira to first time yangu kuvatorera mari. Ndizvo here gogo haana mbobvira ambokubira Akatora achiri kugrade 4. Ndatambirisa musikana wangu basa. Hanti vamwe ndozvonzi vana vanonyepa. Ndatambirisa musikana wangu webasa mari. Ndokubva vavata vese nokuisa mari yake pasi pepiro. Kuseni ndakumuka ndikuona musikadzi ari kungoverenga mari. Ndikati ah, kungomabvira kuverenga mari zvamboita sei? Zvanzi ah, vako maiguru ndiri kutotya kuti ndidi nditaure mari yangu yashota. Ndikati yashota? Zvikanzi eh, ndikati yashota yaenda kupi? Zvikanzi ah, hameno. Saka ndandine vazukuru two iye nemumwe. Ndikabva ndavati uyu haadi uyu ndakagara naye kudhara uyu uyu ndomuziva kuti haadi. Uyu umwe munyowani uyu ndofunga ndiye atora. Chindipa bhegi rako ndisechi. Vandatora bhegi rake resecho. Vandasecha ndobva ndawana mari iya irimo. Ndikati imwe mari iyi zvikanzi haina kukwana. Ndikati ndamuti chiuya muno mubedroom kumura bhurugwa. Ndobva ndaiwana mubhurugwa. Saka pandakanga ndiri ndanga ndine emu yekungoti anditorera mari yangu asi ari kuramba kundiudza achindituka. Akandituka vedu munongonzwa. Muno hamushaikwe sadza muno. Hamushaikwe chekudya. Hamuna chinoshaikwa. Atomboziva kuti mari iya yaida kuenda nayo kupi. Alright, nhai mwanasikana, ko ungatitsanangurirawo kuti wakadzidzei panyaya pachiitiko ichi? Pane zvawakadzidza here? Mm. Wakadzidzei? Ndangodzidza kuti munhu unenge wakagara naye chero asiri munhu wakagara naye haufaniri kumutorera mari nokuti dai vangu asiri gogo vangu ka havaimbondiregerera nokuti havaimboti chiita havaimbondibhadharira imwe mari yekuti ndikwanise kuti mushonga uyu wandandabata zvisazoitike zvikaipa kwandiri ari mumwe munhu ka aitondisiya nditotambura dai zveso pamwe ndakutotambura nditori kunze uko pandiri pakutoitika zvinhu zvakaipa but gogo vakabvisa futi imwe mari obva vati ayewa zvizoite izvozvo Musvika wangu ndongotaura kuna sekuru Bvunzangume ndekuti chi vana vakaita havo basa nokuti dai pasina izvozvo zvavakaita ka pamwe dai izvezvi ndichingoramba chingoramba kana kuti dai pamwe ndangoramba chingotorera futi gogo imwe mari chero mumwe munhu asiri gogo saka ndangodzidza hangu kuti vakandidzidzisa wakabatsirika eh vakatondibatsira okay Aha, gogo. Tiri kuti vakandibatsira eh. tinovatenda toda kuti mwana aregedze kupota achitora ndosekera ndozvandakaitira zvikuru nokuti achazonotorera vamwe nyika yaipa mm. unofa tiri kuona vanhu vachidzungaira vachifa vachiita sei Ndakada kuti agumire pano asi azonopamha kutorera chero umwe munhu asiri weukama because anobva muno achiti ndakambotora kwambuya ndonotora kwanhingi omva agadzirwa omva afa saka ndozvandaida kuti aregedze ndosaka ndakaramba ndakati haa mwana tikamuregerera uya anofa achamutora pasiripo takaona makuva mazhinji eumbavha Saka chii Ndokumbira kuda kukumbira ruregerero kuna sekuru Bvunza Mukombe nekuvazvidza kwandakaita pakutaura kwavo vachindibvunza. Ndingadei ndisina kumboramba ndichiramba kubva pavakandibvunza pekutanga ndingadei ndakatobvuma but ndakatovadherera ndikaramba ndichingoramba kusvikira vazoita zvinhu zvisiri izvo kuti ndizobvuma. Saka ndaida kungovakumbira ruregerero hangu papo pane zvandakaita. Kuti sekuru ndokumbira ruregerero. Ya, ndinofunga kuti vanogona kunga vazvinzwa. Eh, chakakonzera chakanyatsokupusha chaicho ndo mubvunzo wangu wekupedzisira kuti uzobvuma chii taura wakatarisa kamera chikaita kuti ndizobvuma ka kuti vakangondibatisa bepa ranga ringoriwo nemavhu etsoka dzangu dzandanga ndatsikisa Ubva wanyatsondiputira ubva wanditi chiribata zvikasimba mubva rabvira bepa riya raka ndakatoribata rakatobvira zvo ndikabva ndarikanda pasi ndopawakatanga kurohwa nehana eh, ndopandikabva ndangoti rege ndopandikabva ndatotangototaura chokwadi okay okay pane pasarira gogo ye vakati woda kuti ndikuite sei ndikupe nyuchi ndikupe mheni ndikupe chero zvaunoda kuita ndikuitise zvese zvandinogona akabvumira kuti ee ndaivepo akabvuma hake okay pawakabvunzwa zvese izvo wakambotombowazvidza ukati haa ukati haa nyuchi hadzibuda hapana zvinobuda eh. Handambobvira ndakafunga zvese izvozvo asi ndaingobvuma chete chingoti ee okay. Asi kuti ndizoti ndakambobatwa nepfungwa dzoti aa kusvika zoitike ndaingoramba. Okay. Right. Chinzwa kamwanasikana. Eh, hatigoni kupedza interview ino tisina kukuudza kuti zvauri kuita izvi hazvina ramangwana rakajeka wanzwa. Mm. Ehe. Apa ndakutaura ndichiitira nevamwe vechizera chako iwewe vari kuona vachaona nyaya iyi handiti ka mm. e, munhu anoshanda kuti awane mari. Munhu haatori chinhu chemunhu. Munhu anoita sei? Anoshanda. Wese apa iwe uri munhu wechisikana. Unoti hazvina chimiro kunzi musikana anotora mari and so forth zvichidaro zvichidaro. Usaidisisa zvakapfurikidza kutsikana nezvauri, kutsikana nezvaunenge uinazvo. Ndozvinokubatsira in life. Handiti? Eh, usadzokorora kuita zvinhu zvakaita seizvozvo. Hazvikuchengeti ba.